Mukoma Winky ka. Kana iri hokoso minding yacho ka. Is on another level. Kuti di. Same siku yenye imuriko. Mukoma Winky hazvidi kudaro. Tiri mafanzi enyu. Mobudikirawo muchingoitawo imwe yaya. Amoni mukoma JP wari kubudawo achirova makomenti chero musingagone henyu makomenti kungotaura chete kungoti hello mafans. Muone kuti tinofara sei. Mukoma hey. Zvidi kudaro so. Zvidi kudaro. Pokelowo nekusaidi ngoma ndiyo. Guys. Gadzirisa yawanaka. Kana iri hokoso mind yacho. Yakanyanya. Mukangobudikirawo ma 2 minutes. Zviva 2 minutes wokuti mafanzi tinofarawo. Kuti kafara budikirawo. Zi yachona yazonyanya. Hey, mukoma Winky. Zi yacho yazonyanya. Kuti di. Semusiko. Muriko hey. Musadaro mukoma. Hey. Mafanzi endi toshuvira kuti mukambobudawo muchimbo dai. Imwe yaya moiziva imini. Apo.